Mamukasei varume pano, mamukasei. Ndaona tumamota uto twaiswa nemapurisa twematenga anobuda mvura inovava uto. Varume, imbokudza kamwe karungano. Varume ava vanozviita izvozvo zvekuchisidzira, ende vanochisidzira pasocial media futi, nemunyuzi dzavo imomo machisidzira. But inzwai kutaura kuri kuita vanoona nevari panzvimbo nevanoziva urongwa hwu mamiriro nemafambire awo. 1998 kuti tizobudirira Mfakosi, Budiriro neGlenview neGlenora nechi kuti tibudirire kuti zvinyatsova impact moziva kuti masikati vanhu ava hamuvakwanise especially mutown muHarare. Pakunongosviba chete vachiisa maziraiti avo yamatawaraiti aya, ende hakusina matawaraiti anoshanda futi mumatauni medu imomo, ndo advantage yedu. Vanhu kwakutopinda zvimamotikari zvimabhenzi zviyakungosairira murodhi muchikanda murodhi zvokuti mazitombo chii zvese. But chiripo manheru chekuti munhu wese paakanga ari aitongoita zvaari kuita. Mazuva atsvangirai vanoziva ndozviziva. Isu taiziva kuti the nearest police station iri padhuze ndeye paGlenora, ndo inotikonetsa. Saka the connection yerodhi yekuya kubudiriro 10 off yai yakaiswa rimwe pakacherwa varume ka 2 minutes papane zidhemu retara yaita gomba rekuti kana mota ijambi kwadzinonojambira mota kuya kana kufungwa kuti vanogona kudhiraivha sikoskidha paya kunobva kwaiswa mazitombo ekuti inosikopinda matombo ichidzokera mugomba, ende rinocherwa kudarika nekumhiri kwerodhi zvokuti hakuna kusaidi kwerodhi kwainoenda nako, kunokwaisa mazimota nemachizi akuti hadzipfuure. Polisi yakasvika pakusarenda, munozviziva 98 99 2000 vanga vari vanozviziva. Polisi yakasvika pakuzozvisarenda izvi. Inenge isiri nhau yekuti uchiri kumirira kuudzwa communication dzisatobvi kuna nachamisa kana kuna nani, dzinenge makuita zvamuri kuita pamuri. Munofana kuve muri self styled zvokuti hazvitongeke. Mota dzamaona idzodzo i5 chetedzo dzinongogarira kuState House. Iko kuya kuna airport road, kunobva vanhu kuairport iko kuya kunotofanira kutotanga kutoita honde kuti vachisvika vanoswana pakaiswa mazimota murodhi pakatochegwa zvokuti havakwanisi kupfuura kuuya nevanhu vavo, hazvitoiti. Ende vanoziva kuti takapusa zvokuti techingoda State House chete inonzi parliament nyowani iya ndiyo yatiri kuda kungovhara chete kuti vasaisa access yekuinda kunyabhiro. Aiwa, varume ngachitotangira kumasvingo kubed bridge pabhodha pacho ipapo, vanogara kudhuze naikokoko chitotangai mototanga kana chatongochaya pamusha pako pauriwe pane rodhi chete ngaiite makomba zvokuti access yevanobva South Africa vanomhanya nedzimota vachipatrol. Vanhu vaya hakuna ndege nemusoro kuZimbabwe inogona kutenderera kana helicopter, hakuna, musanyeberwe. Vanorova nepasi apa vachimanya zvimamota zvavo zvimadhongfeng zvavakapuwa zvakaora izvo. Saka mota dzikashaya access yeroad network chete, ipapo munhu matongoziva kuti tapedza gobhora. Because kuti vasvike pamuri pavanombotenderera nekukuwadzana uko kuzodaiso access yepamuri mune matopedza matotisa madzokera kwavabva kwacho. Saka mota idzi ishoma, dzemasoja ishoma, hapana zvavanomboita. Hapana. KwaMutare chine chakachaya, kumasvingo chakachaya, kuChivu chakachaya, kuNorton chakachaya, muHarare macho warime mumoche chakatochaya. Saka vachapedzisira vapererwa vasaziti vobata papi. Pakangoita chaos chete, Sadhaka haina zvivinda iwi. Pakangoita chaos chete ende haichamiri. Usiku kukangovira chete zvatanga. Kana kwangochena hapachisina. Ende kana tichitaura kudaiso, tiri kutaura kuti kana hondo yazonetsa, zvazonetsa zvinizvi. Vana mai mudzimba umu garai misuwo yenyu yakavhurika. Moita moichena matepa ayo migomo, garai mabhaketi ari kugedha nemvura. Kuti kana vanhu chachaya netiyegasi vanowana kokunyika matauro. Matauro imboitawo 3 kana 5 unongoziva nichangopowa vanenge vachimhanya parodhi. Ndo hondo yacho painenge ichitongori iri ipapo. Ende mimi vana mai makabereka vana venyu mune muchiona kuti mapurisa apinda akadai nepapo. Tereni papa itu chete. Communication kuti zvinhu zvifambe zviitwe zvipere nekukurumidza. Apa vakomana ropa ratoerera pasina chekumboswera muchatya apa. Ropa ratoverera, ngarichingoverera. Hatizivi kuti kuchadzoka vapi vari vapenyu. Asi tiringodedzera kuti tese enough is enough. Takatourawa kare. Ngarichingonofai vakomana.
zvipatara kuchisina, zvikora kuchisina, zvese ngatichingonofaiva vapona tikasara tuvana twatini twasara mudzimba twazokura twakuitawo tumapure twakuzoitawo twakuzoti ndo nyika ina baba edu vakafa ndizvozvo. Saka pandiri kutaura pamafood riots takaita slogan yekuti munhu wese uri kuwana ari mumba ndiye muvengi. Vanhu vakamhanya nevana murodhi pozi mumba matiye gazanga akuswa mudzimba umu vanga vari kunana budiriro vanogona kunditsigira zvandiri kutaura izvi. Saka nhasi hatisi kuti ibvai kumusha muye kuHarare. Aiwa, vekuHarare nhamba yavo yakatokwana, mune mamiliyoni akawanda muHarare muya vanoitawo zvavanopedza masports ikoko. Vari kumasvingo pedzai masports, vari kugwanda pedzai masports, vari kuBulawayo pedzai masports, vari kuHurungwe pedzai masports, kuKariba masports ngaapere. Takuna kuti vachashandisa ndege dzinotandira nyika yesere. Ngachitsvuke, moto ngaubvire. Hakuchisina zvichatongekizve izvi hazvichatonge. Vakamanikidza vanhu vesadha kupinda vachiita zveparamendi zvavo. Pavanenge vari muparamendi imomo zvisati vambomugara because chinenge chidhuka. Ndatenda. Hatisanganei panzvimbo. Kubva na 1310 uko chinenge chachaya ndoziva. Chinenge chatochaya kana majere achizara ngaazare. Vanochatizadza majere. Ndatenda. Minamato ngaichifamba manje nekuti vanhu kupera kwayo uyu mwedzi watakupera chiti 1 August. Nzendo dzatanga manje kuenda kumusha. Topedza masports. Vamwe vantowo murodhi kutosimuka wakatosvika. Taitonzwa vamwe vachitaura takasvika tatoveiko. Ndinokutendai varume. Chirwirangwe mba mapinda mbada. Ngatirwirei tipaze mbada iri mudura. Zvedu zvigonaka. Ndakutendai varume. Ndakutendai. Uchamufaro kuvashoma vachakunda. Ndakutendai mahiro takamirira zvedu kuti riyerere pamureza wenyika yeZimbabwe. Tazvimirira timboitawo war veteran. Timboita veterans munyika medu imomo zvine mari izvi tinenge tungobhadharwawo. Tagadzirira varume tosangana ikweyo. Ndatenda.